Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, tinokutambirai zvekare siyalamukela-ke njalo. Welcome once again to our show Tilda Live. Apo tinobata nyaya zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Ndonguva yacho ino sesifikile-ke isikhathi lapho sibamba-ke indaba ezimangalisayo, okuzilayo, okwethusayo, lokufuna-ke ukwenjulwa. Nasi thine mudzimai auya all the way kubva kuManicaland. Makadiko amai? Tiripo hedu makadiwo, makasimba here? Andiri right shamwari, kuri seko kwabviwa? Kwabviwa hakuna kunaka. Hakuna kunaka? Ndosaka tatosvikawo pano kudai. Mukati regai timanye? Ndikati regai ndimhanye kwandinongonzwawo dzevamwe vachingobatsirwawo ndimboendawo. Alright, okay, right. Ndiri kuda kukupai nguva mukana wekuti munyatsotirondedzera kuti idambudziko rei raita kuti chokwadi ndaona mauya nevana maita kutakura vana kuti handei nevana vese kuti zvinyatsooneka kuti shuwa takaremerwa kuti zvinyatsotyisa. Idambudziko rei ramasangana naro muupenyu? Ngatidzokerei kubva kumashure pamukuzvarwa kwenyu kuzosvika pazuva ranhasi ramasvika pano kuzotirondedzera dambudziko rei. Inini kubva ndichizvarwa upenyu hwangu haunomboita zvakanaka. Ndakazvarwa ndika mai vangu kanditangire pana mai vangu. Mai vangu vakakurira mumusha mevabereki vavo. Vachibva vangodananawo sekuti kana wamusikana unoita sei, unodananawo. Vavaita nhumbu yangu inini. Vaita nhumbu yangu mai vangu vakatizira nenhumbu ine 7 months. Asi hanzi vari kutizira, mai vangu vakabvunzwa nehanzvadzi yavo, kureva sekuru vai vakuru, kuti ko baba muri kuregedza mwana ine nhumbu yakakura kudai, musingamuiti kuti aende kumurume wake. Inini ndakayafamba mafambiro asina kunaka nemusikana wangu uyu, ndichibva ndamupiwa kunzi chimuita sei, chimutora. Ndisekuru hanzvadzi yamai. Kubvunza ndabva ndamupiwa. Ko wenyu uyu baba ari kugara sei pamba, muri baba rudzii? Sekuru vai hanzi vakabva vapindura kuti anditi newe utoriwo mukomana mukuru kureva kuti uriwo baba, ko dai ndanga ndisipo waiita sei? Sekuru achibva kuti ndaimuendesa kumuridzi wenhumbu. Zvikanzi saka chitakura umuite sei? Umuendesi. Vakatakura namai vangu vakaenda. Mai vangu vachinosvika kunhumbu iyoyo, kuumba kwemurume uyu kumba kwana baba. Hanzi baba vangu vakabva vati munhu ndaidanana naye, asi nhumbu haisi yani, haisi yangu, asi inini munhu ndaita sei, ndaidanana naye. Zvikanzi zvinoitika kuti vanakomana mukafamba mafambiro akaipa kunze uku, munonoramba nhumbu nhumbu dzenyu, muroora gara. Handi nhumbu ine 7 months, kureva kuti kwasara 3 months kuti nhumbu ite sei, izvarwe. Hanzi mai vangu vachibva vagara. Hanzi naambuya mai vako vagara, zvichokwadi nhumbu iwo wakazvarwa. Wazvarwa unga usingayamwi, unga usingaiti tsvina, hauna kudonha guvhu. Izvi ndiri kuudzwa naambuya, amai vababa. Hanzi tatounganidzana naana mbuya vamwe, vatounganidzana, vakutoudzana vakutoti mwana akufa pai mumba umu. Hanzi mai vangu ndo pavakashedza ambuya mai vababa kuti hakanzi naamai vangu kana zvazonetsesesa unazotaura kuti uponese mwana. Asi fochiwe handikuudzi zvakataurwa nekuti uri mwana mudiki. Asi kana ndikamuka inini ndichinzi ndafa nambuya vako ava nasekuru vako ava nababa mukuru ava, kana kwazosara sekuru ava
vatakashedza vaishanda pamunicipality. Unozovabvunza uchiti ndakaudzwa naambuya kuti anzi unozovabvunza uchiti nekuti ana mbuya vanowanda. Unozovabvunza uchiti ndakaudzwa naambuya Munjoma kuti imimi sekuru ndimi munoziva nhoroondo yakataurani amai vangu, saka sekuru ndisunungurei. Ava sekuru ndi baba vaamai venyu? Ndisekuru hanzvadzi yaamai, first born. Ndivo vasara vari baba mumusha wekwaana mai vangu. Saka ini vachitaura mbuya ava hanzi musi iwoyo wazvataurwa zvinhu zvandisingagoni kukuudza iwewe. Baba vaamai vako vakabva vauya vachibva vatora mwana wavo vachibva vabvisa $10 tsvuku iya mwana wavo amai vanova amai vangu. Baba vavo ndo vaakuuya vachiita sei, vachibvisa $10 tsvuku nemagesha avo mairi. Vakati makazvita makandichengetera mwana wangu. Vakutaura kuna ana baba ava, ana baba wangu kwa Munjoma kwaenda amai ava. Vachibva vatora mwana wavo vachibva vaenda. Havana kuzodzoka. Pavakazonzi naba mukuru vangu, isusu kana tichiti sekuru baba vaamai tinoti bambo mukuru. Pavakazoudzwa kunzi uyai titaure pasi, tigare titaure pasi nhau dzemwana uyu kuitira ramangwana tinogona kumuka vanhu vakuru tapera kufa zvikazonetsa mangwana. Mai vangu havana kuenda. Ini ndakaenda nasekuru vangu hanzvadzi baba vaamai vangu. Ndakanogara mumusha wana sekuru kubva ndiri rusvava. Ndagara grade 4 ndakutanga kurizena. Ndakutangawo kufunga. Mainini vangu vakanditora vachibva vaenda neni, vaita igara kuChipinge ndokwandaidzidza. Mainini vangu vakanditora vachibva vaendawo nenini kunobatsirwa vanhu. Tasvika vakanzi endai munotora amai vemwana uyu, nekuti mukasatora amai vemwana uyu pane zvinhu zvinoda kugadziriswa. Zvinhu izvozvo zvikasagadziriswa upenyu hwemwana uyu uchazotadza kufamba zvakanaka. Murume wamainini vangu anga aripo. Vanhu vakabvunza kuti muri kurevei? Zvikanzi mwana uyu achazovakirwa kamba mumusha menyu imimi. Kureva mukadzi wabamnini ava vekuChipinga. Zvikanzi zvichikonzereswa nei? Zvikanzi zvichikonzereswa nekuti mumusha mwana uyu naamai vake vakatodeketererwa kunzi vakadzi vechikwambo chemumusha. Ini ndiri grade 4. Iwewe naamai. Ini ndiri grade 4. Zvikanzi asi zvinhu izvi zvinoda kuti munotora amai vake kuti zvigadzirwe kuti zviparadzane. Kuti mai nemwana vaite sei, zvakaitwa zviite sei, mukasadaro zvichazonetsa. Mai vangu vakashedzwa vakanzi mari yebhazi tokupai nabamnini vaive kuChipinge. Mai vangu vakaramba. Ambuya vangu vanga vari vapenyu mai vaamai. Ambuya vakati kuonai mwanangu wadii kuenda kunogadzira zviruda unoita sei kunogadzirwa. Vakaramba mai vangu. Takadzokera ikoko futi nekuti kuChipinge kakwandaingodzidza. Zvikanzi amai vemwana varamba tichaziita hapana imwe nzira ere inokwanisa kushandiswa. Zvikanzi shedzai mai vaamai vake kureva ambuya. Mbuya vakati aiwazve inini ndogoshedzwa sei kunyaya dzemwana uyu. Iwewe uchiri mupenyu mwanangu. Mwana ndewako, ndiwe wakatakura 9 months. Enda kwauri kuita sei, kwauri kushedzwa. Mai vangu vakaramba. Ndakangokura zvakaita sei, zvakadaro. Nda grade 6 mainini wangu kunotora degree reteaching. Sekuru vakazotofa ini ndiri grade 4 iyoyo. Sekuru vachifa ini ndandiri kuChipinge. Sekuru baba vaamai. Hanzi vakabva vati kureva mukomana mukuru uyu. Augustine ndakusira mwana. Asi zvandakusira tatenda. Ndakusira kuti usare uchimuchengeta kusvikira apedza chikoro. Kuti ndaita sei? Ndaguma. Kana akaenda kuuniversity, kana akaita sei, asi iwewe mwana anonga ari mumaoko mako uchimudzidzisa. Mare yangu ikabuda yepensheni yangu ndo yauchazotora wobatsiridzwa nemari iyoyo. Ndisekuru avo vari kusiyira mwana uyu yekuita. Ndakadzoka kwaMutare grade 6 vandadzidza grade 7 ndichigara naambuya mai vaamai. Taingogara zvichingonetsa. Chainetsa chii apa? Mai vangu vanga vasingadigana kundiona. Vakakuvenga? Vakandivenga, kungosangana chete kungonditi ba kudai.
hondo haiperi. Waiitwa sei? Wairohwa here? Vaingondirova kana kuti ukangobata kana kapu votokurova, ukangoda kuti ubate kana chinhu kana ungosvika so votongoti mwana uyu handimude pano, zviri nani kuti mwana uyu afe. Saka ndakazosvika pakubvunza ambuya ndikati naye ambuya, kochi inini mwana mudika akaita seni kudai kusvikira ndizotorwa futi sekuru vati iwewe mwana wavo, iwewe nyasha ende unogara nei nemwana. Alright, yeah, timbosiya mazita tingotaura nditya. Zvainetsa zvichingonetsa kusvika form 1. Ndaform 1 inini sekuru vaya vachibva vakuti ina handisina mari yekudzidzisa tatenda kureva inini ndinini. Sekuru vachiramba kuti sekuru hanzvadzi yamai, sekuru vachiramba kuti handisisina mari. Mbuya vakachema, mai vaamai. Mbuya vakati zvino mari ndoiwana kupi? Mbuya vangu vakapa mai vangu meshini, vanga ine meshini wekusona munyowani. Mbuya vangu vakati ndakukupa meshini kuti unosonawo zviri kuitawo vamwe vakadzi basa remaoko, kuti ukwanise kuchengeta ukwanise kudzidzisa mwana. Mai vangu vakati amuendesei kumba kwavo nekuti inini handizvikwanisi. Ana sekuru vangu vakati muendesei kumba kumba kwavo. Ndakatakurwa ndikaendeswa kumba kwana baba vangu. Kupi kuya kwamakadzoswa? Kwandakadzoswa, ndakabva kuya kwandakatorwa ndiri nhumbu diki. Ndadzokera ikoko, vasvika vataurirana vanhu vakuru. Sekuru vanga vasara vakati inini mwana handimurambi, mwana haana chaanoita sei, chaanoziva, mwana haana chaakatadza. Kana muchiti mwana ndewe pano ngaaite sei, ngaasare. Ndaform 1 ndakasara. Tete hanzvadzi yababa vanova mwana wasekuru ava kwandaenda uku, vachibva vati baba makura, maapenjeniya, ndichapota zvangu ini ndichikuita sei, ndichikubatsirai kudzidzisa mwana wamapiwa uyu. Zvechokwadi ndakadzidziswa natete kubva form 1 kusvika form 4. Ndaingoendawo kuchikoro zvekungotiwo ndiri kuita sei, ndiri kuenda. Sekuru vaya vachibva vakumbirwa nemurume kwanga kwaroorwa mai vangu kuti taakukumbirawo kuti sinzi mwana anga ari kudzidza pachikoro apo, chirambai muchigara henyu nei nemwana achiramba achienda ake pachikoro papi, pachikoro apo kusvika apedza. Ndaingoendawo asi ndaingostreseka kuti asi chiri kumbonyatsa kuitika muupenyu hwangu chii chaizvo, asi aindipa mhinduro. Ngatichiendai panyaya nhoroondo yese itainzwa. Saka kuvengwa namai uku kwakazoita sei? Pakabva kwaramba kuchingoenderera. Ndapedza form 4 ndichibva ndaenda kunindi ndakakura nambuya ndichienda kuUnited Methodist. Ndakabva ndaenda kuchechi yeUnited Methodist yambuya vangu vangu. Tetsazotaure futi masitema chechi, right? Hande tasvika kwakangoparidzwa. Ndichibva ndati ndakutiza muZimbabwe muno. Ndichibva ndatiza, handina wandakaoneka. Ndakangotiza, ndakangooneka ambuya vandaigara navo. Ndabva ndaenda. Ndasvika ukaenda kupi? kuBotswana. Ndasvika kuBotswana ndakatambirwa nevamwe mai. Ndakapiwa nhamba dzevamwe mai vekuchechi. Ndabva ndatambirwa. Apo wakazenguva roorwa here? Ndandisati. Ndichibva ndaenda, ndichibva ndasvika, ndichibva ndagara. Ndakangoti ndichisvika ndichingodzika bhazi, ndichibva ndatowana basa. Ndabva ndatotangoita sei kushanda. Semunhu wekungoto ndaingonzwawo vakuru vachitaura kuti kudzaba boko namai vako kuti mazuva ako awedzerwe. Ndakakanganwa ndikaregerera nekuti ndakangofunga kuti kana inini Jesu ndinotadza anondiregerera. Ndakatambira mari yangu unga 3 months unga 4 months ndakadzokera kupi kumba kuna mbuya vangu nasekuru vangu kuye. Ndatosvika ndangoitawo semwana. Asi ndiri kungonetsekana, ndiri kungobvunza. Mai vangu vanga vasingatodi kana undoona pendakasvika ipapo. Vanhu vaingobvunzana chii ane anza apadi? Hapana. Ndazodzokera. Ndakutodananawo ndatokurawo. Ndati pamwe ndikadananawo zviri kungoitawo vamwe. Ndatodananawo ndaane 26 years. Ndadanana kudaro ndakabva ndaita nhumbu ndiri kuBotswana. Baba vaya vachibva vati ina handikwanisi kugara nemunhu ane nhumbu wandisina kunoroora. Handei ndinoita sei? Ndinoroora. Pakuchizonosvitsa shoko manje kuna ana mbuya naana tete naana sekuru kuti vafambise kuti ndiite sei? Uroro. Zvakanetsa. Murume uya akati ina ndigari newe. Dzoka. Ndichibva ndaita sei? Pandadzoka ndozvataura murume uyu. Zvikanzi anopenga musiye. Varume vanoita sei? Vanonetsa.
sekuti ndandisinombosangana nematambudziko akadai ndakangoti zvechokwadi varume vanoita sei vanonetsa ndakadzoka kuBotswana kwangu futi kupi kubasa. Murume waya akandinyengerera akati naiwe ndoda kuti inini zvangu ndikutore ndikuise mumusha medu. Ndakaenda kuGoromonzi. Ndasvika ndakagara semuroora pamba ndikaita vana vamaona. Asi zvaingonetsa kwaipindwawo machechi. Zvaingonetsa zvichingoti pandasvika dzingori nyaya pandasvika dzingori nyaya. Nyaya dzekuti kumba kwenyu iwewe enda unogadzisa zvinhu zvekumba kwenyu nekuti iwewe wakaitwa mukadzi wechikwambo. Saka isati goni kugara nechikwambo mumusha. Ndadzoka ndanotaura. Sekuru vakati huyai vaunganidza mhuri yese. Zvikanzi ndakuunganidza ive dzinza rangu. Ngatigadzirise nyaya yemwana upi? Yemwana uyu. Zvikanzi nevamwe sekuru hazviite kuti tichatanga kufumura zvinhu zvemumusha nekuti matoone varoora nevakwashi. Ngatingosiya zvakadi zvakadaro. Sekuru vakati hazviite zvinhu izvi kusiya zvakadai. Mangwana nyaya idzi dzichazonetsa tikazofumuka nenyaya dzekuti tinokwanisa kuita sei kugadzirisa. Vakati hazviite. Ndakangogara. Ndikati saka sekuru ndoenda kupi nevana? Sekuru vakati aiwa gara chikumbira mbuya vako usire vana udzokere kupi kubasa. Ndakakumbira ambuya. Mai vangu vakazofona. Zvikanzi hazviite kuti ndichengeterwe vana nemuroora ndiripo. Muisei pabhazi aite sei auye. Vaigara kumusha. Ndichibva ndakwira bhazi ndichibva ndaenda. Mbuya vangu vanga vachivapenyu. Mbuya vangu vainetseka nenhau idzodzo. Svikira mbuya vangu vakastroka. Svika mbuya vangu vakastroka vakatanga vaita minor stroke. Vachibva vazotostroka side rest harichatoshandii. Svikira mbuya vangu vatofa. Kusvikira zviri kungonetsa. Nyaya ndipi? Ndiyo. Hapana chiri kuita sei? Chiri kuchinja. Tatopa nhamu sekuti unonga usingazivi. Vanhu vaingoti nherera inoguta musi wafa mai vayo. Ndikati muri kutaura kuti nherera inoguta musi wafa mai vayo. Muri kureva here kuti mbuya ndo vanga vari mai vangu. Ini namai vangu vakandizvara vachidini? Varipo. Hapana ikupindura anza yakaita sei? Yakakwana. Ndakangosiya vana ndikabuda ndikaenda kupi? Ndikaenda kubasa. Ndakaenda muHarare pandashanda muHarare. Ndiri imomo pamba panga paine mukomana. Mukomana uya akatsvaga nhamba dzangu dzandaishandisa. Mukomana uya akati iwe uya akumba vana vakufa. Ndikati kufa nei? Zvikanzi vana vakuita kunga vana vane maperembudzi. Vana vari kushungurudzwa naamai vako. Mbuya vanga vatofaka kureva kuti vana vasara nani naamai vangu manje. Zvikanzi vana havadyi. Vana vari kutambura. Uya kumba. Mari yangu yese yandaitambira pei yangu ndaivapa yese. Ndichipedza kuvapa pei iyoyo hanzi vaingoendesa kuchechi mari iyoyo yakadaro. Vana vaisara pamba vasina chikafu. Vanhu vekuchechi vakauya hanzi pamba paitobudiswa zvese majarini, jemu, dowi, mazai. Vana votoshamisika kuti kunotojyiwawo mazai. Vana votoita sei? Voshamisika. Ndakauya kumba ndikasvika kamwana kangu kadiki ako kamaona karara. Kamwana ikako kakavhara nemaziso kakazara munzeve mese maiputika kaita zvisasa zvapinda nemukati. Ndakasimudza mwana ndikaenda kuchipatara. Vekuchipatara vakasvika vakandibvunza kuti mwana anogara nani kusvika aite zvakadai. Munoziva here kuti zvinosungisa? Ndakavatsanangurira. Vakanditi chienda unotenga mushonga. Ndandisina mari nekuti pei yangu ndandatobva uitumira mai vangu. Ndakabatsirwa ndikatenga mushonga. Ndakati regedzai nditore vana ndinotsvagira basa kumarondera. Kune mukadzi aida munhu anogara pamba pake achishanda yanga ari kunze kwenyika achigara hake nevana. Ndakaenda. Ndiri ikoko ndakadanana nomwe futi mukomana. Mukomana waye futi akati apo wangu ane vana vangani manje? Ndandatone vana vesa 3. Mukuru uyo aigara namai vangu. Tudiki utu ndoti kwandaita sei? Kwandaenda natwo. Kubva wadanana? Vandadanana futi. Murume uyo abva atoendiendesa kumba kwavo zvese. Takuda kunoroora. Shoko radini futi? Rasvika. Vakati hazviite. Ndagara. Ndatoti panapa iri ratoo dambudziko iri. Ndakutorifunga ka. Ndikati zviri nane ndidzokere Botswana kupi? Kuye. Vandataura nomwe musikana kuti ndoda kuya basa. Vanditi huya. Vatonitsvagira basa remumba. Vandaenda vandanodini? Vandanoshanda. Vana ndasiyira futi ani?
mai vangu Hesh, kwekuisa vana handidini hapana. handina vana ndasiyira mai vangu ndaakubotswana ndashanda ndadzoka kumba matambudziko atowesi handi ndatoone vana anga akamboreruka ndisitorina vana zvaitongonetsa asi ndaiti zvakaoma zvakazotonoita wesi. Alright, saka Vana vakurara panze. nekuda kwenguva dzedu manje. Vana vakutoradzikwa panze naamai vangu. Vana vakutotambura. Vana vanoti tinoona nyoka dzinofamba nemumakumbo medu, gogo vanoti musauraye. Vana vanoti isusu tinoti kana gogo manheru vanoti ndiri kuona amai vangu. Saka tinorohwa tonzi budai panze, topuhwa masaga 90 kg topinzwa imomo. Vana vaku Zvinhu zviri kuitika iko zvinhu zvaikatoitika pavana vamaona varamba izvezvi. kusvikira vanhuwo vakapindira zvakada kugadziriswa, vanouya vakada kuzvigadzirisa zvakashaya chi zvakashaya basi. Ndakatora vana by force ndikati ndinonogara navo pasi pebridge. Saka ndanda kuvaka kumba kwandakazopihwawo nemasabhuku kuti ndiite sei zvangu ndivake ndikwanise kuwana pekugara nevana. Ndakanopinda imba iyo isina mahwindo, isina madhoo, isina floor, mongori mavhu. Kanogara nevana. Ndichibva ndanosvika ndichibva ndanogara. Ndiri kuenda kudaro, sekuru vangu vakabva vati hazviite kuti mwana uyu aende ikoko nekuti achiri mumaoko medu isusu ana sekuru. Imi mai vemwana perekedzai mwana uyu munomusiya kupi? Kwana baba vake uko. Nekuti makati ndiko kumba kwani? Kumba kwavo. Ndakanosiiwa ikoko. Ndichinosiiwa ikoko zvakanetsa nekuti sekuru nambuya vatofa, uko sekuru nambuya vatodini? Vatofa. Vese vavana. Mwana mukuru atakasvikira aripo akangovabvunza kuti zvamboita sei kuti mundiunzire mukadzi mukuru akadai. Hapana akaita sei? Akapindura. Akapa anza. Takafambawo sekuti vasiyirwa chi mwana vakataiwa musiyei nekuti ndakangokurawo ndichingoziva kuti mwana wamukoma wangu baba vakandisiyira mhuri musiyei. Ndakasara ndikarara. Takatambura kusvikira pekuti 5 years kubva ndichiverenga pandakagara izvozvi kusvika pamashura ndanda kugara ndiri ndega. Vakatanga kukandidzana, vekwaamai vachiti mwana ndewenyu, vekwaana baba vachiti mwana takafamba naye tikanzwa kuti zvinhu zviri kunetsa pamwana ndezvenyu, saka bvisai imimi zvenyu ana sekuru. Kana isusuwo kwedu paine zvinonetsawo pamwana isusu tobvisawo. Alright, saka rega ndimbokubata pane pekutanga pawataura nyaya yaitaurwa nasekuru yainzi secret unozotaurirwa kana zvikazoitika kuti vafa, yange iri secret yei? Secret iyoyo kusvika nanhasi ndakazonzwa 4 days back idzi ipapapa 4 days back idzi tabva kune vamwe sekuru vakuru. Ndo pakazonzi namai vangu, pakabvunzwa mai vangu nana sekuru nzi kona iyi matete muri kunetseka nenhau dzakadai, inga takafamba wani tikazvibata kuti baba venyu vakaenda vakanotorawo chikwambo chavo pamugobera apa, saka imi muri kudini kuenda? Ndisekuru vamwewa vekudzinza rekwaamai vangu. Saka imi madii kungodzosera dota remunhu remakaita sei ramakatora. Vanhu vakawanda vari kudzosera dota iri, panonga pakatozara. Dzokerai munoudza vamwe venyu kuti mudzosere chi? Mudzosere dota, nekuti akafamba tese. Zvikanzi ivo sekuru vakuru wavo vasara vapenywa vakanotorawo ravo asi havana kubhadhara, saka munhu uye vakabva vamuisa pandiri. Ndo nyaya yacho. Ndo chikwambo chiyechi vamuisa pandiri, ndo chikwambo chiya chinoita kuti ndikadanana pakasvika pakunzi pakunoroorwa handiiti sei? Hapana kwazvinosvika. Handinoroorwi. Tagara ini ndazoti inini kubotswana kwandiri kushanda vana vangu vachitambura hazvina zvazvinodini zvazvinobatsira. Ndakudzoka kupi? KuZimbabwe. Ndibva ndadzoka kuZimbabwe, ndasvika ndofunga ndaane mwedzi sofa, sekuti munzvimbo mandinogara pamba pandiri kugara ndepangu pendakapihwawo nemasabhuku. Muraini vanhu vese vakauya, zvikanzi kuona iwe wauya? Ndikati zvikanzi tanzwa tsitsi. Ndikati dzei? Zvikanzi uri kuzviziva here kuti pakaitwa mhiko dzekuti iwewe unofanira kuti kusvika kwatoita muZimbabwe muno 3 days unofanira kunga wafa, wakatarirwa muGhana. Ndakabvunza mukadzi aichengeta vana vangu kuti nhai iwe uri kuzvinzwa here kuti pane nyaya dziri kuita sei dziri kutaura, dziri kunzi iwewe ndiwe waienda uchinotora zvinhu kuna mai vamwe wavaiita sei wavainotora uchitoudza vanhu wega nemuromo wani wako. Ina ndigari muno, asi kana paine chawakaita chakaipa wadii kuti utaure
kuitira kuti titaurirane, nekuti ndiri kunzwa futi kuti nekumakuwana mbuya vanguko akatodonha nenhau dzawakaita sei dzawakaita pamba pangu pana. Alright, saka akabva tichi Zvikanzi inini handina chandakatomboita, hapana chandakatomboita. Iwo wanzwa kuti vandamunhuri ndobva ndamutsanangurira kuti ndanzwa kuti murume uyu aida kuuya kunondiroora, iwewe wakatambira mari iyoyo, nekuti ini ndanga ndamuudza kuti handikwanisi kudya roora rangu ndega, even though uri kundidzorera kuti ndagara newe handichakwanisi kukuita. saka akabva tichi Akabva ati inini zvinhu izvozvo izvo handitomborina. Ndikati hauna, zvikanzi handina. Okay. Ndine zuro takagara tiri mumba, mazondifonerawo muchiti ndasanganawo nenhau yako, ndoda kunzwisisawo huya kuno ndizotaura newe. Ndobva ndati ndiri kuuya. Pane chigubhu bottle drink dzevana dzekuchikoro dzedze. Chibottle drink ichocho pakatouya ana bamnini vangu. Mwana abva ati bottle drink nejuzi randakangopfeka zvakaita iri riri kundiremera. Zvikanzi atipe tite sei tipise juzi tirase. Juzi riya riri kupiswa, rakatopiswa ndakatarisa. Chigubhu chikatora. Izvi zvakaitika rini nezuro. Zvakatoitika, zvandiri kutaura izvi zvakaitika ndofunga pazvakapiswa isi ndofunga unga 7 days kana kuti 2 weeks back. Alright, okay. Asi nezuro chigubhu ichi ndakachiona chiri mubhegi remwana wangu. Chakapiswa. Chakatopiswa. Aiwa, kuti icho chigubhu chakapiswa. Chigubhu chakadai neichi chirapa. Asi wakazoona chiri mubhegi. Ndakaona chiri mubhegi. Alright. Apa sei uri kuti amai ndo vari kukuroya? Chigubhu ichi chakatengwa naamai vangu. Handisirini ndakatenga chigubhu ichi. Ndatorambidza mwana wangu kuti handidi kukunzwa kuti wateerwa namai vangu pachikoro kana kuti watengerwa chinhu naamai vangu. Okay. Mai vangu kuti nditi mai vangu ndo vari kushereketa. Ini ndinorota. Unenge uchirotei? Ndinorota amai vangu vachiuya kuBotswana nehanzvadzi yavo sekuru vangu. Ndichitovaudza nekuti mai vangu ndiye munhu wandinoita sei wandinotaura naye. Ndichitovaudza mama ndakurota imauya zvati, mama ndakurota imauya zvati, ndichivaudza zvese. Saka paunovaudza vanoti chi? Ndakambovaudza nhau yekuti mama ndakurota isekuru baba venyu vachikuudzai kuti handikutambiri kunoku kwavauya muri kugedhi ima muri kunze kwegedhi vanga vari mukati megedhi. Okay. Alright. Saka pane imwe nyaya ndiri kuramba ndichidzoka panyaya iyi. Wambotaurawo ukati sekuru vakataura vakati ndikazofa muzoudza zvichinzi panenge pane secret iripo. Saka secret wakazoinzwa here? Ndakazoinzwa. Ndoyawanga uchitaura yemadota echi? Hanzi zvakaitwa pana amai vangu. Saka baba ndo vakaita, mwana ndiye akazoendawo akanoitawo patiri kuti baba pandevapi baba? Ndisekuru baba vaamai. Sekuru baba vaamai? Baba vaamai. Alright. Sekuru hanzvadzi yaamai achibva aendawo kunoitawo zvake pandiri. Handiti baba vaamai vakaita pane mwana wavo mai vangu. Sekuru achibva vaenda uchibva vanotutsirawo zvavo paneni? Pauri? Pandiri inini. Saka zvinhu zviya zvaakuti inini ndinosangana nevarume vakaipa. Kusvikira izvozvi zvinhu izvi zvabva zvaenda kunondisanganisa nemunhu. Alright, okay. Saka mai muchitaura navo vanobvuma here kuti pane kubata-bata kwavakaita? Vanobvuma. Saka vanoti chinazvo, vanoda kubatsirwa here, vanoti chi? Handichagoni kuzvigadzirisa nekuti zvinhu izvi zvakatoitwa naana baba. Saka kana zvichida ropa handinowo magadzirisiro andichazviita. Ndinotongomirirawo kutongoto chero zvezvaita kana kuti tongonamatirwawo. Tikangoendawo pano vanongoti mwari wei tongonamatirwa pamwe zvinopera, nekuti handichagoniwo kuzvigadzirisa. Ndo zvavanototaura izvo? Zvandiri kutaura izvo ndo zvavanototaura. Alright. Okay. Pane pawataura kuti pane kumusha kwawakaendeswa uchinzi amai vako vakazoenda ikoko nhumbu yako iwewe yaane 7 months. Sei vaka vasina mbokasika kuenda? Ndakavabvunza vakati anga airamba nhumbu ine 2 months. Saka ndandisingagoni kumumanikidza kuti murume ndide. Ndakangotegedzai ndizvigarira rangu nenhumbu yangu. Hapana runyere kuperwa wakambonzwa here kuti zvichida nhumbu iyi panogona kunge pane makuna akaitika? Ndakazvinzwa. Sekuru vakandiudza. Sekuru vapi? Hanzvadzi yaamai varipo. Vakati chi? Vakati vakashedza vanhu vakati varume dzinza remwana uyu rakakosha. Muri kuramba yenyu kuti titaure, asi dzinza remwana rakaita sei? Rakakosha. Rakakosha. Nekuti mwana uyu muri kuzviona here kuti zviri kutonetsa.
munozviziva here kuti inini handidi kutaura nemuromo wangu, handei kuma-DNA test. Saka sekuru vakabva vaenda neni kuma-DNA test. Sekuru hanzvadzi yamai? Hanzvadzi yamai naamai vangu. Makaenda kuma-DNA? Svikanzi ma-DNA akabuda inini ndanga anzi haana kubuda nekuti inini ndanga ndisipo ndandatodzokera Botswana. Ndakati vanozosara votora mapepa. Saka mapepa akatorwa? Handichazotozivi nekuti ndakabvunza mai vangu vakati handizvizivi, ndikabvunza sekuru vakati handichatombozivi nezvemapepa iwayo. Handina. Asi runyerekupe rwawakanzwa nderwekuti chii? Nderwekungoti isusu toda kuti zvibudiswe nemapepa. Handigoni kutaura baba vako nemuromo. Ndisekuru vaindiudza nemuromo wavo. Sekuru ava ihanzvadzi yamai? Ihanzvadzi yamai, ndo vasara vakuru pane vanhu vese. Kana patakaenda kwamambo vakabvunzwa. Vakati chii? Vakati inini ndinokwanisa kutaura mai vake varipo nevamwe vemumhuri. Alright, iwewe uchifunga urufunga kuti chii? Inini ndichifunga zvangu ka. Ndinofunga kuti pakaitika makuna-kuna. Ndizvozvo. Zvapakaitika makuna-kuna hazvichatauriki. Asi sekuti ininiwo ndingoriwo zvangu mwana. Saka handina zvandingazviita sei? Zvandingazviita. Ende ukada kutaura unozonzwa nangama. Nekuti ndakatovaudza mai vangu ndikati mama ndatokura. Saka handina chandichadya zvangu. Anganga ari makuna-kuna kana kuti munganga musingadi kundiudza. Asi kungondiudza kwakanaka nokuti ndatokura. Zvinotoitika, musiri mimega matanga kuzviita mumusha menyu. Mai vangu vakapindura vachiti, kana zvakaitika mwanangu, zvakaitika ndisingazivi. Asi ini chandinoziva ndechekuti dzinza raunoshandisa iroro ndiro. Saka vasara baba vangu vakabva vati chitsvagai mari tiende kumatest. Zvikanzi iye ngaatsvage mari. Mari kwekuiwana handina. Kubasa kwangu handichagoni kushanda. Ndinosangana nezvidhoma mumba. Ndinosangana nemashiripiti mumba. Vakataura vakati ndakarota zvichinzi haufaniri kudzoka kuZimbabwe, unofanira kugara kuBotswana. Ufire ikoko, utsakatikire ikoko. Alright. Saka iko zvino namai munoonana? Hationani, vakatondibloka. Tinoonana kana vatoshedzwawo nevanovashedza kuti huyai. Pachezvangu inini ndega kuvati mama muripi ndokumbirawo kuti mupe vana vangu sadza havabvumi. Vanoramba. Veduwe, ndo paya patinoti family secrets and confessions. Because pawataura bva right from the word God, sekuru vakataura vakati pane nyaya iripo, kana ndazofa nyaya izotaura, kana ndazofa hongu mukuongorora patakanzwa nyaya yako tichizotsvagawo tichizovhunzurudza kuhama dzenyu nekudzinza renyu. Zvauri kutaura it's just a confirmation yekuti zveshwa pane makuna-kuna akaitika. Saka chazonyanya kundisvitsa panapa ndechekuti ndakazoenda kunodanana nemukomana aida kuroora. Asi mukomana uyu ndakatanga kurota ndichijoiniswa satanism. Ndiri kurota ndichijoiniswa satanism, inini ndairamba. Ndichirota ndichiramba kudaro. Mukomana uyu ndakazomurota achinditi zvauri kutaura ichokwadi, asi ndaitya kuti ndinokuudza sei. Pandauya izvozvo apa, foni yangu ndaishandisa Google account. Mukomana uyu pandakaita foni ndiye akandibatsira kuisa WhatsApp. Saka akashandisa Google account yake. Manumbers ese emukomana iyeye nemanhamba ehama dzake dzese adelitwa mufoni. Alright, it's okay. Amainini katoda kungokutendai nekuya kwamaita. Saka dambudziko kana kuti rubatsiro ruhombe rwamuri kutarisira kana kuti rwamuri kutsvaga nderwei tichipedzesa chirongwa chino? Inini kuya kwandaita ndaitokumbirawo kuti kana paine rubatsiro rwamunokwanisawo kundipa batsirawo narwo, kuti kana paine chakaipa chakaiswa muropa mangu ndikwanise kudisconnectwa nechinhu ichocho, kuti ndikwanise kuraramisa mhuri yangu, kuti vana vangu vakwanisewo kuenda kuchikoro, ndikwanisewo kurarama zviri kuitawo vamwe. Alright. Uruda kusununguru? Ndoda kusununguru. Alright, okay. Saka varuda kukubatsira tingavapawo namba iri.
vanokubata papi? ndoshandisa nhamba dzewhatsapp, ndoshandisa dzekubotswana. Kana Alright. kuti ndofunga ndingatarisa dzemuzimbabwe muno kuti ndedzipa ndidzizine musoro. Alright, chitarisa tione kuti vanhu vanokwanisa kukubata papi tione kuti unobatsirikana sei. Right, takamirira Focha achitarisawo nhamba. Regai titambirewo munhu waMwari vapinda muno mustudio, Prophet Elijah. Makadi yenyu Prophet? Tinosimba makadiwo tete. Tiri right, tiri kunzwa nyaya idzi akomanaka.